Hi Abigail, how are you? Hi Kathy, can you please tag others to one day? I'm so sorry, Imwecho Yango kick her out for some reason, so I don't know what's going on. Hi Tatenda Moyo, hi Sis Margaret, how are you? It's not Sis Meli, it's Kundai. Makadi guys, Makadi. Hi Talent Tome. Can we please just take others to one day? Gertrude needs our help. Gertrude needs us to all come through for her. Hi Felicia. Maswera say, Kwangakuri say, Kundima, Mashanda ere, Majgei, Murkwite, Nemurizenyu. Hi Diana, how are you? Hi Rachnuma. Maswera say, guys, Maswera say, I'm going to call not Margaret. I'm going to call Gertrude and just catch up with her. Tinzwa kuti ari sei, how is she holding up? Tonzwa kuti treatment plan yakamira sei, how can we help her? And I'm also going to talk to Sis Margaret, so I'm not sure who I should talk to first, Sis Margaret or Gertrude Wacho. I'm not sure, but let me just call Gertrude. And then Tungonzwa kuti iye Wacho ari sei. But in the meantime, I would really appreciate it if we just tag others to Kawanda. Tonzwisisana. Hi Rumbi, hi Rudo, hi Chichi. Let me call Gertrude. Hi Viola. Gertrude needs our help, guys. Anything that we can do to help her. Tingatende Fani. Hello? Hello? Gertrude? Gertrude? Mira Soko Maswera say, Kuri say Kumba. Hi Dre, how are you? Hi Tatenda, thank you so much for coming through. I may not say for Nekesurunzwika. I'll try again. Maybe in network here again. So Sis Margaret, if you're listening, can you please come through? I can talk to you first and then Tichimirira Gertrude Kutifoniake Iite Tinzwisise. For those that don't know, Gertrude she was diagnosed with cancer and it's advancing now. Yava stage 3. Hi Peshi, ndinonzi Kundai ndangoto kumbiro Mother Diaries kuti ndiwe so shandisa page raw for now. Gertrude was diagnosed with cancer, cervical cancer, and advancer now. We have up stage 3, and she needs our help. Gertrude is a mother, and another 2 wari South Africa nemurume wake. Iye akaenda kuZimbabwe kuti azame kunobatsirika ndokune vabereki, as we all know the situation iri kuZimbabwe. Zvinhu zvakaoma zvisingatomboiti, so she needs our help. Ngendikwidze Sis Margaret wakati ita kuti tizive nezvaGertrude, so vakakwira, I'm sure she can just give us a few pointers about Gertrude. So cervical cancer spread and arikutadza kunyatsofema. She can't really eat a lot of things. Arikubleeda zvisingatomboiti. She needs our help. So kana tichikwanisa Sis Margaret irungoti adding, so maybe mukabuda mukadzoka futi. Hello? Hello. Hi Gertrude, sora koko kunetsa ungosati warara nti. Hello? Hello? Not sad. All right. Hello. Hello, ndakunzwa Gertrude. All right. Zanda, you're asking, pane GoFundMe iripo? So you can send to GoFund
or you can send it to account and then tovataisenda kuGoFund and we will send you or show you the proof yekuti mari yacho yaunenge watumira iswa kuGoFund. Kuhospital, let's just ask Gertrude, kune vasingazive unokwanisa here kutsanangura kuti chii chakaitika kuti uzosvika pakudiagnoswa with cancer? Sorry akukunetsa. Alright. Tikatanga kwazvo zvakatanga nebleeding. Yeah, bleeding ndo yakatanga. Ndakasununguka kamwana kangu kadiki, ndakaiswa implant. So after a year plus, I started bleeding. So ndabva ndaenda kuchipatara because ndasina chandaiziva ndanditi ndikati ndombobleeda this week, next week ndobleeda ndombombira. So it wasn't normal for me. Yeah. Saka ndaende kuchipatara, ndobva ndaenda kuchipatara, ndasvika bva ndavatsanangurira. Ndakati I think is implant yauri kushandisa isikubvumirana newe. So ndakubvisa implant, then try kushandisa madepo injection. So from there vandisa injection ndaenda but still ndakaita most like 3 times ndichishandisa injection like 3 months, 9 months, but it wasn't changing. Yeah. Ndadzokera kupatara ndavaudza kuti hazvisi kuchinja. Injection yamakati ndishandise abva vatora mapiritsi, mafamily planning piritsi, ubva vabvisa yebrown vakati imwai white chete. Ubva ndadzoka kumba vandamwa mapiritsi aya but hazvina kuchinja. Then ndakangozviudza ndega kuti ndadii ndamboregedza family planning yacho ndoona kuti zvinodii. Ndakasiya family planning last year yese handina changa ndichishandisa. Yeah, so zvotanga kufila mapain, that was last year November. Ndakatanga kufila mapain, started like period pain. Because ndaenda kubasa, so basa katishanda tisita offloada zvinhu isitock yakaya because mamuri mushop. Stock yakauya tisina offloada, stock tisinonopeka kuwarehouse, tisino tichipeka kuti mashelves. So it's like ndandichiswera ndakamira, bleeding yanga yava heavy. Been paid risina kana zvakaibatsira. And mapain ndopandakatanga kufila mapains zvekuti ndandangoramba ndichingochema neudombo zvekuti vanhu vekubasa makolleague vachinibvunza kuti chii, ndaingoti period pain. Vamwe vachiti period pain yacho everyday yakanyanyota, but ndaingoti period pain. Ndichichema zvekuti nemakastoma amwe achitombonde ndichimbobvisa bhora embhodhoro ise padumbu chiitsa. Zvisingabatsiri chinhu, bleeding ndo yainyanya kundirwadza. Zvakaoma. Zvakundiafecta kuti ndibve. So kuchipatara ndakabva ndaenda midhei ndiri kumba, bleeding yangu yanga yanyanya ichiita kunge mvura iri kubuda patepu chaiyo. Ndaenda kuchipatara. Dzanga dzatova zvekuma10 usiku, ndakatosiya murume nevana. Ambulance yakatoti hamusi kuenda, haasi kuperekedza here. Ndikati haaendi because vana vari vega. Yandiperekedza vakasara vasina munhu. Ndaenda kuhospital. Ndasvika kuhospital ndavatsanangurira the whole process. Ndakupa mapirizi ekustopa bleeding nemapains vandisindakati hapana chaitokwanisa kuta you are bleeding too much. Saka kuti
kutarisa hatikwanisi kutasa because the way you are bleeding hapana kana chatinokwanisa kuona. Yeah. Ndakawandika mapilisi ekupa blood. Ndakabva ndarara pahospital ndakazoburitswa mangwana wacho ndaenda kumba. Still pandakamwa mapilisi ekusuka blood aya rakamira. Akapera robva ratanga futi kuda futi. Mandaenda futi the same ndadzokera futi kuhospital. Zvasvika kuhospital kubva ndavati like mafaiva vanenge vakutoona kuti I was here with the same problem. Ndokuvakati zvonizvo hapana zvatokwanisa kukuita. Tokuita ndezvekuti iwe wedzokera kuchipatara chekwako unotorwa petsmear then wouya nemari then you start it from there. Yeah. It's fine. Pangobuda kuchipatara hapana kana chavakwanisa kundiitawo here. Ndichisvika kumba ndisakwanisa kana kumirira bhozi. Pain yacho yaiti kana iri ichirwadza zvekuti hapana kana chataikwanisa kuita. Ndasvika kumba ndavangobva kuti mamadzoka asi vamodini peri yamuri kunzwa kudai. Madii vadzokera kuti maenda kuchipatara kwacho kwava kuti muende. Kwavati munotorwa pepsmi yacho endai. Ndikati nhasi dzakatova zvekumapresi. Ari kuchipatara vanovhara nafuwo zvikanzi itai bhodhi, mukaita bhodhi munosvika vasati vadii vavhara. Ndakaita bhodhi yanga iri Friday ndabva ndasvika. Vatoti emergency handingakwanisi kana kufamba. Papaine madhokuta vanditi uya tikutarise vanditarise. Mbake twemagezemesi ndo zvaakataura mukadzi murungu akatanga kunditarisa. Tikanzi pane chawaita sati handina kana chandamboita. Vadega umwe dhokta zvikanzi chimbomutarisawo bva vatarisa murungu ake hamuna kumira zvakanaka. Hospital here. Ndinotobva kuhospital nhasi chaiye. Zvikanzi saka vakunidzoke why in situation yakadai. Ndakati vanditi enda unotorwa pepsmear then wozodii wozodzoka. Zvikanzi pepsmear wozodzoka situation vanofanira kutasa even though vachiti enda unotorwa pepsmear. Ndikati andozvavanditaura kuti hapana chandaikwanisa kuramba kana kuikisa. Ndozvavanenge vataura. Dhokta uya mukadzi akabva atora foni yake obva afonera gaini wekuhospital kwandandako. Zvikanzi madzosa mukadzi akadai kunoko. Situation yake yaari hazvisaifanira kuti maifanira kumudzosa. Dhokta uya akabva ataura it is fine. Ngachiuya musi weMonday. Kozi yatova weekend already. Musi waMonday ndakamuka futi ndichienda kuhospital. Even kubasa anga atova macomplaints ekuti ndakugara ndiri muchipatara everyday. Ndakaenda kuchipatara kuya musi weMonday. Ndakasvika ndokuvakatipo taakutarisa toni chibereko chako chakamira sei. Ndobva vakatarisa zvikanzi chibereko chako chine rashi. So ikanifanira kuti chii. Saka taakutora mapilisi kuti pepsmear. Ukatora pepsmear then ubva vatora yavanoti biopsiyo. Neimwe yakakanganwa zita racho ravakataura vatora ari 3 zvikanzi wozodzoka after 8 weeks. Omaliza. Ndakati alright is fine. Ndadzoka kumba vakangotora vatonditi chienda. Ndaenda kumba but mapains haana kupera, bleeding haina kupera. Ndasvika kumba basa chaiko ndandisingachakwanisi. Ndakasvika pakutongoti kutongositora bhegi rangu ndakuenda kumba. Chii ndikati apa ndinavovaudza reason yekuti ndokurwara kana kuti chii. Ndangoti ndakuenda kumba because the way ndandiri kufila bhodhi yangu ndandinyatsonzwa kuti ayo izvazvo. Aya apa ndaenda kumba ndakambotrai kumboita zvokuti
ndiwodhi angu mafurutsi ndichitengesa ndiri pamba. Ndaiti kana ndakagara pacheya yakatanga kubhidha ndaisasimuka, kana kuti ndisimuke pandakagara handisaikwanisa. Ndakasvika pakusiya tengesa iwe mafurutsi acho iwayo. Ndaitengesa pa 8 weeks ndakakwana ndichimira 8. Ndadzoka kuchipatara kuya nekenza. Ndikati zviripo panguva yacho handina kumboda kuzvitambira. Ndakati wodzoka muSulemandi muSulemandi admission ndina kuzvinda kuda nekuchema ndakuenda kumba apa kwenguva ndakati ndozvepi kana kutozvipashira ndotoona kuti ndoita wefone adzoka kumba ndakasvika ndakaudza murume kuti ndozvepi mandeya ndakamuka ndakadzokera kuchipatara. Hello. Hello. Yeah, ndakunzwa yake kubreaka. Yeah, ndakadzoka kuhospital. Ndakagara muhospital for 3 months muhospital. Ndichitora masansi panapa hatikurapi panapa, but we had to transfer you to another hospital uine mapapers akakwana. Right. Then ndakagara muhospital muya kusvika dheri kuti vakanitora transfer. It was not a transfer. It was like ndaifanira kuenda kuhospital kuya ndichinorapwa ndichidzoka futi uko because vane like mapatient cars aya anotakura varwere achiendesa kumamwe mahospital achidzoka nawo. So takatakurwa but aienda kuhospital neyadandanzi ndo yandinorapwa kusvika pakati izvonizvo hatisi kuchaona mapapers. Maresults ako hatisi kuaona. Maresults asiri kuonekwa ndo anotaura kuti ndakadzi ndine cancer. Kuti anogozi aonekwa sei. Kuchindobva pakuneka nyaya yemaforeigners yekuti maforeigners haarapi chichi. Saka taakutoda kuti mamwe matests. Pandabvunza chiri vako matests aya. Am I going to wait again for 8 weeks futi here? Chiremba kuti mwanangu anga atori murungu vari I will try my best kuti abude fast. Ndichatanyora kuti agent kuti abude fast. Because fishi anofanira kuita 8. Kupanda uchidzokera kuhospital kwako mota dzakatitakura kusvika kuhospital andatonziwa kudischarge chienda kumba uchimira kuti at the time ndakataura naandimaji ndanichingutaura kumbodzi panichingutaura ndaudza kuti andoshindu nyaya iri eni vanditi hakuna maprivate here umbotrai kuenda kuprivate. Ndikati mari hapana andi kudienda kuprivate. Saka nditi achimbobvunza maprivate harahara kuti mari ndabvunza zvanzi consultation is 2000 ndimadzi vakandisendera 2000 vanditi ndachi private ichiwa ndakata board yangu ndakaenda paprivate hospital ndasvika ndakauye specialist gaini wacho anga atori mukenya murume. Ndasvika pandamutsanangura nyaya yangu yedu saka vanongoti havaoni maresults sei. Uvo vandibvunza kuti anoiti chii anoiti health chii yekuti unokwanisa kurapwa nayo anoiti health chii ndakakana zvakaita kunge medical aid. Ndakati handina. Vakandibvunza murume wako anoshandepi ndakavaudza sikati mwanangu mari inodiwa panapa only bed kuti urare per day is 300. Kuti tizokurapa chirwere chauinacho ichi
It's not like headache yatinoti chinokupa mapirizi totore kuti enda kumbatso. It will take time kuri muhospital and zvinoda mari. Inini zvandokwanisa kukuita nazvo, I will help you kuti maresults ako abude. Then uende nawo, handiti vakati havasi kuona maresults. Ivo varoda kungwanda nekuti havasi kuona maresults. Dhokuta yakabva afonera kuhospital kwandakanga ndiri. Akafonera dhokuta akafonera akati ndipe mabhozi pavanori kutora matesti anenge aine maspeaker 3, one vanorisa mufile, one vanorisa kulabel, one vanokupa iwe kuti usaroina. Saka rakari kumashure kwefoni kwangu vanditi dhokuta vharipi maresults ako mbasendera dhokuta svika nditarisiro maresults aya faster izvezvezvi dhokuta haana kana kutombotora izve 2 minutes mbasenda maresults eke svika ndongozviona kuti vanenge vaine chisosi chavanenge vainacho inyaya yemaforeign atokubudira pachena kati inyaya yemaforeign zviri kunetsa vane vasingadi kurava because cancer is like inovakostira so vanofeel like foreign vachiwasta kuti vakurapa vanenge vachitraya kuti utsvaga tunyaya twekudii so iwewe zvanga vachiti maresults havasi kuaona vatoti kune vasikana vake prindai maresults aya out nhasi chaienda kuhospital maresults aya chienda kuhospital vandatotora mota yangu nda kuhospital pakuti handiri mupain zvekuti even weight yanga yablock yanga isiro chabuda ndaita bhoti ndakaenda kuhospital ndakasvika sanzi wauya kuzodii kuzi wanga uri you are not supposed to be here ndatinetsa ina moichi for the results but maresults ndinawo zvikanzoonawo haone kutoni ndachirebo yasvanzi ida kuward 9 ward 9 yavhara ida kukuru kumaward 12 kumaadmission ndobva ndaenda asvika pandasangana nemastudents vandoti achi vanoti varatidza mapepa zangu vozotora file vanoti chidzi zvorumupei ngatomisire chichubwa tonditsa chubhu payapa makuseni masiri vandotora mafile angu ndikatoti mwari zvinhu zvava kutofamba paya zvanzi ndakazoona mastart masenior doctors auya the same doctor ndakamboona last time zvanzi hausi kuzorapirwa panapa transferred kuenda kuneimwe hospital iri muJoburg vanoti iyo charoti matseki vanhu vanoiziva takati ndikuenda rei chiremba zvikanzi because izvezvi zvine macases akawanda so kune uri pawaiting list you'll be waiting from 2 months kuenda kumberi unongosvika kugara foni yako iripo saka taakudhischarge hatina ndariwe for 2 months takakuchengeta ndakambochema but unongora kuti hapana zvezvinobatsira zvinokachema kana zviri zvavanenge vataura zvavanenge vataura akatodhischarge ndakabuda ndakatogara ndimaguta andozvadii ndozvataura ukazoti ana mama hawadiwa mbuya kutambudii tambuzama hedu mahebs hatina mari asi kuti tichagara tinodino tinokwanisa up and down kurapa kwacho hausi kurapa izvi zvizatora mwedzi like 5 wanzi wangonzone canvas chari kubuda chacho hapana unongopuwa mapen blocks chete ndokuya kwandakazoita Zimbabwe ndisvika ndangoshandisa mahebs kushandisa zvingati ngochora kuti zvingacho even wemahebs acho vanenge achitoti ndoda mari vanenge achindoda $60 vozondipedzisira imwe vanokudza ndoda 100 something uchi unenge usitorina mari yacho unenge usitorina saka panguva inoi Gertrude chiri kunyanya kurwadza pamiri wako uri kunyatsonzwa kuita sei? ini izvezvi zvirinyanya kundirwadza especially gumbo rangu rekuleft ear rinorwadza rakabata newest yacho iyi
kuti nditonjomare pelso handikwanisi ndichonjomare. Even apa like vanhukadzi vanoziva kuti patoti panoita period pain apa panogara pakurwadza zvekuti titi iperiod pain like izvozvi nowadays weight haichanetsi kubuda but ndangoti ndakangofila pain yekungoti ndanzwa weight chai kuti ndigare nayo minutes panapa patozvimba like izvozvizvi ndakarara panguva ine ndakabatirwa nehope ndakatononoka panoona yabuda machira kutongozongomuka ndokuona yatobuda weti romachira nebleeding. Zvimwe kuchaunyanya oneka kuzarirwa kuti ndifambe kuzarirwa ndakaona ndozarirwa kuti ndigare long time. Iro rigumbo rekulesa ndokutaura irori rakabatana nebhamu racho iri haribvumi kuti ndigare. Gumbo racho haribvumi kuti ndiri kutandavara. Ndoida kuti ndigare ndakarya usu uribereke. Machallenges acho hapana paunoti nhasi kuti nditi uti nhasi kumicha yakakubvunza kuti nhasi uri sei unoshaka kuti ndipikure ndichiti hapana zuva raunoti nhasi ndiri right hapana pandokudya pari kurwara every day nozvikuti chikamaudzo kuti pamwe apo pambori nani nhasi asi ndisaidhiri kurwadza ndingoti saidhira nekuleft iri ndindirare naro izvangu zvimasaidhi mangu mbese aya akutoita like ndokurara nemabhonzo ive ndakaisa kamfoti yakadii kutonzwa kuti ndakarara nebhonzo panyama yangu yekuzvikuti baya kuti ndichi kurara nguva refu here tichaziva zviri kutora nguva wakarara kuti nditi ndirare nguva chitotorare musana wacho ndoda zvekutozi kuti ndindabatwa nehope dzoita zvekutoti jumi ototi vanhu vanokwana kuvakuziva kuti kana ndarara unenge atondimutsa notopopota chaiko chii zvakaoma. Ko vana varipi? Vana vakasara kusaka kuti vana vabacho vakasara. Ende uri kumbotaura navo? Kutaura navo vanhu vana ya Vari sei? ungachiti vari nani taura navo. Ndikumbira kuti muedhi yesis Margaret pako vanga vachida kutaura something kana uchikwanisa kuvaedha pako. Takamira kuti sis Margaret vaedhwe pane vanoda kukwira here? Gertrude pane paakapuwa mushonga, pane mushonga wakapuwa uya kana uchiri kurangarira wechibhoyi wakaushandisa handiti? Pane zvakambochinja? Hapana. I think network yake iri kunetsa. Breka mbichana. All right. Alright, pane vanhu vese vari kuona Gertrude. Uruda kuti chii kune vakakuteerera kune anzi chii pane ari kuti vari kurapiwa kuZim kupi ini ndakabatsirwa hangu kuchitungwiza asi ndandisina kensa. Ungosina kensa saka wakabatsirwa chii my dear? Chii chawakabatsirwa and munhu achakati anokwanisa here kubatsira kensa? Iyi kensa yemuchibereko. So tiri kungotry zvese zvatokwanisa but for now tiri kuda kuti vakwanise kuenda kuchipatara vanoona doctor. Pana doctor kwaakatanga kuenda akanzi handikwanise kubvisa chibereko kana yapa stage 3. So vakazowana mumwe wekwamutare akati anokwanisa kubvisa chibereko iri pastage 3 but kuri kuda kuitwa consultation
consultation yacho yekunoona doctor it's $100 and then mari yekuzobvisa chibereko haasati ataura akati tinoonana in person. I think anda kutanga aona munhu wacho ona kuti zvava papi nekuita a few tests. So yeah, ndo patiri ipapo. Gertrude, kune vanhu vakateerera vese vari kukunzwa. What would you like to say? Hello? Hello? Sorry, I'm really busy. All right, okay. I'm just going to All right. Hi, Sis Margaret. Yeah, thank you so much, Maria Zimbabwe. My name is Margaret Well. I have known Sister Gertrude through Facebook when we were doing a relocation. That's how I came to know her when I started my page. So I've known her for over 2 years. And here we are. She's like my little sister. She's now my daughter. I adopted her. Yeah. So now, like in the good, I'm working on a mom to tower as well. So it's a consultation and then also on a doctor. But before that, she needs to do a test as well. Yeah. Before doctor was anything. So we don't know whether the doctor will do that or we will do the test at the EGA. Because someone at one time was advising us to do the test and then go with the test to the doctor. Then doctor got on up with the happy rather than moving for consultation to the Morima and stuff like that. Yeah. So do you have any idea who to my test such a Mary? No, I don't have any idea. Okay. But we could ask. Because I see that they don't yeah, I saw that. Yeah, and things like that. So I think the next now idea could say kana vakuenda kwamutare tenge totsvaga someone kwavanonogara as well. There's someone willing to help as well. Watakaonekwa Facebook ari kutegera mutauni muchitenge town ndinokwanisa kuvabatsira neaccommodation so that chingoti kana vakuenda since munhu ari kunetseka nokufamba nekuita sei tomboedza kuita zvinhu zvachona pavanoenda ipapo tomboedza kuita as much as we can depending on kuti dokta anenge ati chii achizoziva kuti maresults achona paanotorwa anobuda ipapo here and then vobva vaita sei vobva vaenda kwadokta and then tozoti dokta ari kuti kudii kana dokta akati tipei mazuva akati kuti kana kuti zvakazenge zvikazoti tenge tichimbonzwa nadokta so that vanongoramba kana vakaguna the few days ndosaka tachida kuti mari ikagara iripo hazvizotinetsa because the doctor akati okay I think ndokwanisa kuoperata ready toita sei mari inenge iripo nekuti akati aiwa pazvavapa ndokwanisa kupisa kana kuti ndokwanisa kuita chemo kana chemo and radiation saka techingoda kuti dai mari yanga yaungana inge iripo because tiri kungofamba murima hatizivi kuti tinenge tiri papi hatizivi zvichafamba sei saka handiri kuona kuti vanhu vakawanda vabatsira zvekuti kugofa ndiasisimeli inenge yandakavhura haina kunyanyofamba saka ndakanga tichiramba tichongokumbira sisimeli kuti sisimeli tibatsirewo yataita haisi kufamba sisimeli ngwava tibatsira saka sisimeli kutofamba yange ine 100 pounds but it's been open for some time but I tried to push vakamboita vakaisawo mapepa patakaita paangostamdam ango vakatumira Gertrude $100 yachona kuti angazvibhadharawo mapedzi tengesa mapedzi mishonga and stuff like that saka ndo zvandongofunga guys kuti mari ikakwana ikaungana vasarambe vachingoita back and forth kugara mumotokari kubvunzurwa chaiko
vanotopinda mupain isingatomboita ipapo pandava kuti vari inpain vakabvunzurwa chete kuti wese saka ndakuvatyira manje kuti varambe vachiita se vachingofamba back and forth vachiguturwa ndakuvatyira kuti varambe vachiguturwa kutura. So we were talking, me and Sismeli, and my main concern is, zvinhu zvakaita secancer, the more we delay inenge ichiramba ichispreada. So ndopane fear yedu ipapo yekuti we keep pushing it tichingoti tinozoti kana zvadai. So far mugofund pandapedzisira kucheka mamune 1,009 pounds. Ndikaiburitsa and I send it ku Zimbabwe inenge iri about 1.2 1.3 handiti. And with that amount tosiya GoFund iri open still, vanoda kuramba vachidonata nekubatsira vodonata, but imwe ombokwanisa kuenda kumatests acho sekutaura kwamaita, which is really good. Akatanga akaenda kumatests ozonoenda kwadoctor kwacho consultation, but akabata results ake mumaoko. So we were asking each other naSismeli kuti, is it a good idea kuti tiiburitse now oenda, so that we know where we stand and how we can help her further. But there's also no assurance yekuti mari ichazoramba ichipinzwa muGoFund. At the same time, tikaramba takangomira chingoti tichazoenda kana yasvika pa this certain amount, we also don't know what's happening mumiri make. So we also want to ask vanhu mucomment section, ndimi vanhu vacho makatumira mari dzacho. If you could please help us, let us know what you think. Toburidza here mari iripo. Gertrude oenda kunoitwa matests onoona chiremba, but tenge takutokumbirisawo kuti kana mari iyoyo ichibatwa, yobatwa zvakanaka, isaspendwe zvisiri izvo, isazopedzisira kunzi pamusha ngatitenge chakati ngatidai. So what do you think, Sis Margaret? Vari comment section as well. If you have your own opinions, please let us know tizive, because tanga tatoti naSismeli mari yacho yoburitswa otumirwa. Inini pana angori nefear ndepekumutumira mari yeseka 1, because we all know how it is kudzimba dzedu kwatinobva. But also tikangomupa, she might know kuti anofana kuichengetedza. So I don't know what you think. I think ipapo ikanga machi muri kuburitsa maybe iriko yacho, and then I think the best ndeyekuti tichivatumira, I don't know, kuti tenge chivatumira imwe mamboibata yakadaro, vakaenda kwadokta vakanzi alright nadokta zvakati sese tambovatumira 300 kana kuti 350 plus transport, then vakaenda kwadokta vononzi nadokta zvakati, then tinenge taakuzviva kuti tiri kuenda kupi, then vavatumira imwe futi yekuti zvinoita kuti dokta vati zvakati zviri kuda mari yekuti zvakati. I think like kana vari koko kunengerekeni kuchipinge town amunetse kukolekta mari yachona, kana vari musha kwavari vanotofanira kupinda muchipinge, but kana tangu vakangotikatumirwa mari yachona mama vanoenda mutauni vonoitora, and then waita sei vouya, then voronga kuti vari kufamba sei, votohaya motikari vaitogona vasiya mutauni handizive ipapo. Yeah, I think ndozvatingaite sisi naSismeli nemadhairis ese ari pano nevabatsiri vese vari pano. Why not until Friday, because it shows kuti nhasi yafamba a bit. Yeah, I was trying to push it kubva makuseni. Yeah, nachimbotora kupusha kubva makuseni, so yaitaka kufamba zvayo but like I say, call them. What do you think? Please write. What do you think? Pane vambotaura kuti vakamboshandisa here mishonga yechibhoyi. Mishonga yechibhoyi vakashandisa
ndouya vakabva kuSouth Africa vanzenya vabereki chimbouya pane vamwe vakanga vabatsirwa nayo ivi mushonga yachona vakabva South Africa vakauya vakanobatsirwa saka vakaenda ikoko for 3 weeks zvimwe zvakachinja kuenda kutoilet vanga vasakwanise kuita wet vanga vasakwanise saka zvimwe zvakachinja but zviri kungoramba zvichingotenderera marwadzo and stuff like that but ende zvevanhu vanotaura kuti mishonga yetipo yanzi inodhipenda kuti yawirirana newe here zvakamira sei wakatsvakirwa nasese meluya vachiri kumwa kuti as well vanomwa every day so we're just hoping and trusting God to make a miracle for this lady. It's not easy for the time she's been in pain. Sometimes zvavanga vachitaura izvozvo kuti ukabvunzwa kuti how are you feeling, she doesn't know what to say because I check on her every day. Marara say how are you feeling, daughter? Mama ndizvozvo kumbo chii mama nhasi musoro wazenge mama nhasi zvazenge maybe chando zvinobva zvanyanya yechando exactly saka she can't really tell how she's feeling and chinonyanya kurwadza ndechekuti she's been in pain for so many months. Vanotopinda mugore very soon but she can confirm kuti gore rinotanga rini since vaunzwa izvozvo but she's been in pain for so many months. And even pandakazova ndinaende kuprivate I could see kuti havasi kumbokwanisa ava vekuhospital vari kutaura zvavo zvavari kutaurawo zvezvo kungoda kungoratidza kuti havasi kuda kubatsira vanhu vavo pakutsva kwedu vaenda ikoko vari kusvika kuti ikoko havasi kuda kuvabatsira dai pasina mastudents akazoti ini mukungoramba muchingobvunza usina basa kuti waudzwa nani mari dzavo dzazowana kupa hamusikuonere kuti mubatso yarei kai just admit the lady timubatsire rather than imi muri kungomubvunza usina basa inesi kuti mwana mukadzi uyu ari muimpe ndobva vakamuadmita for few days and then we thought kuti zvaakufamba the next thing they said they are going to discharge her. So yeah. So I don't know what the comment section kuti munoti chii guys tokumbira kuti mungotaura muonero wetaura muonero wavo ndaitambirira Friday vamwe muri kutiwo chii She's busy and everyone else. She's still using some apana sisi Julie Sokostina vati mwana wasese vangu vaiva nayo kaiza yechibereko vakarapwa yakapora muno muSouth Africa. I don't know if ndakafunga kuti vaende kuCape Town maybe zvozokwaizi vanogona kubatsirwa but mari yachona yekuti unovati wakwidze ndege uzodaidai pakapasina saka uchiona kuti murume wavo anenge achinetsekawo nerendi ari ega vana fudu ivo vachona vachidawo mishonga mapedzi chichi saka ndakoti kana vabereki vamboti vaende kumusha regai vaende mari kuti vaende kuassistant care hatina saka ndo patiri guys. I don't know sis Maggie kuti Jole vari kuti mwana wasisi wangu akabatsirika nekupenza chibereko unogona kuuya kunhamba dzangu sisi Jole kana muchida kutipa information kuti akabatsirika sei but nokuti akarapwa kuSouth Africa but kuSouth Africa there's no need for us to go there. No. Akungoti because even musikana angati anokwanisa kugara navo Western Cape anovatambira anovabatsira vadokuona kuti let's just do it in Zimbabwe since she's in Zimbabwe. For her to travel back to South Africa, that's another day for her as well. I don't know kuti somehow hanzi shi akarapwa kuno kuCape Town aive atove pama 1 asi akakunda. Thank you Julie Sokostina. Sokostina without touching you tisingakugarire kunze
I'll give you my number. My number as well. It's +44 79 40 165 732. Mondibata kuseri then mochitsanangurira and then ndinozotaurona nasisi kundaina nasisi mele zvamunenge manditsanangurira for my options amunenge now and stuff like that. Well, I think I could put it kunze kamunogona kunge kaine better option, who knows. Yeah. We are just looking for help. We are looking for divine help us for our sister. Amen. You know? So what I was trying to say is somehow I feel like there's a bit of resistance in the spiritual world against her getting Wabatsiri, and just I'm not saying this kuti ndidzikise moyo yake or moyo yedu tese tiri kuzama kubatsira, but I strongly feel like in as much as we are getting financial help, we also really need to pray for Gertrude. Gertrude needs our intervention. We need to stand in the gap and intercede for her. Zvakasimbisisa. Because one thing I know is my platforms ese akungazoshayi vanhu vari kuti so I feel like this is taking forever because there is something blocking in the spirit world. So kana paine vamwe vanoda as well kukwira right now and just say a few words and just we pray together na Gertrude timubatsire kunamata. I think ndotaura naye then iye ukubata yekutsanangura, she's still in Cape Town. Thank you so much, Sokostina. Please do that. Mwangotudzawo. So kungofungawo kwangu kuti maybe pari kuda munamato vanokwanisa kunamata, vanokwanisa kuita say hi. Thank you so much, Sisu. Anzi Gertrude needs our prayers. We really need to pray for her. She definitely needs the prayer sometimes. Yeah. Because yeah. I feel like that as well. There's always praying for her, but my prayers are like corporate prayer. yeah. For one thing, things can change, things will change. Definitely, God is there for her. Amen. But it's kind of corporate prayer. It's very powerful corporate prayer. Very. It will go a long way. And the Marivano Chema Pedi, Semore Zimbabwe. Pane vhesi yandinofarira inotaura kuti hanzi Psalms 116, I love the Lord because he has heard my voice and my supplications. So I'm going to say this verse kwauri Gertrude kuti in as much as situation yauri yakaoma right now, usabviswe pane rudo rwaJehovha, nekuti even if sometimes it feels like God is not hearing our prayers, he is hearing your prayers. Vari kuona misodzi yako, vari kuona kurwadziwa kwako kwese kwauri kuenda through, and it is well with you. It shall be well with you in Jesus' name. Munamato wangu kuti mweya mutsvene dai akuzarurira nzira, mweya mutsvene dai akusimbisa, because what you're going through is not easy, my sister. Inguva inorwadza, inguva inorema, asi totenda Mwari kuti vakakupa vabatsiri, vakakupa Sis Margaret, munhu wausingatozivi, a total stranger who's standing in the gap for you, fighting for you, not because pane chavari kuda kwauri, but Mwari vatongovaisawo pagap iyoyo yekuti vakumirerere. We thank God for people like Sis Melly and the platform who are people that are standing in the gap for you. Asi ndoda kuti urangarire kuti Mwari havakusiye wega, vachanzwa munamato wako. No matter what you are going through, even vanhu vari palive vari kuona, there is a God in heaven and he is a faithful God. Sometimes we don't understand the process, but
there is a plan. God always has a plan. There's a reason for every plan. Chese chiri kuitwa mukati mekurarama kwedu. We won't understand why we're going through that, but kupera kwezuva kuchava nemaresults. We won't understand the process because tiri vanhu venyama. Maybe God is sharpening you, vachida kukushapena for something better that's coming in your life. Maybe God wants to use you as a testimony. Ukuona kutambura kwese kwatiri kuita chogwa tinai tikukumbirawo kana £5, tikukumbirawo kana $5. Vanhu, people now know your name, Gertrude Gumepi. Musochamuka wafamba apa wakutaura kuti ndini uya cancer survivor, and then people are going to glorify God through your life. You are a testimony. I want you to claim that blessing, claim that healing in the name of Jesus. Usabvume kuti Satan akuisire pasi, because when we are negative about it, like ndichapora here. I know it's not easy when you're in a situation, but mukupera kwezuva. Yep. I know she is. Yeah. And she prays for herself, she fasts for herself. Yep. You know, she's very strong. She has Amen. I always say to her, you will testify one day. Oh yes. Oh yes. She's very Yeah. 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 So she's a prayerful woman, she's strong, but we need to pray for her as we're overwhelmed in the situation. There are even times that she's going to miss her kids. She misses her kids, she misses her family, but I'll send you the thing. The other day we did video call. She was on the video call with her children and they joined me. And we did a lovely chat. We had a long chat. I'll send you some of the, I did some screenshots. I'll send you some so you can see. She got lovely kids. yeah. So they have been missing Mama as well. Yeah. You know, the little girl said, Mom, when are you coming? Mom, when are you coming? To them? And I was telling them, you need to pray for Mommy so that she gets well soon. So Mommy can come back. And then come on, yes, we pray and do some of that. You know? Atinongosiyana chekuti Mwari ndiMwari vakatendeka, ndiMwari vanotirwira, ndiMwari vanotangira patinenge tagumira. That much we know. Hapana unoda kukwira here guys, saka unoda kukwira, iwe ungofonera kutamba kukwira kuramba. Hapana ambo requesta. Hapana ata request. We ask you, Holy Spirit, takumbira mukuru. Anyone who wants to say something to Gertrude, anyone who has any contribution about Nyayamari atataura, vanoda kunamata na Gertrude, tokumbira kuti mukwire muye. I know Sis Mona Lisa, usually she always comes up to pray, but ansikuvaona comment section. Tungokumbirawo vanoda kunamata, vanoda kutibatsira kunamata naGertrude, vane ma-contributions about Nyayamari. Tokumbirawo muono wenyu, tizive kuti tozvifambisa sei aende kwaChiremba. So far tangowana a few. Amen. It is well. Thank you so much, Anna. It is well. It is well. It is well. Pane song yandinofarira inonzi kubata kwaMwari kunoshamisa. So every time I'm thinking about Gertrude, I usually sing that song in my heart. Kuti panoperera pfungwa dzedu taomerwa, ndipo panotangira pfungwa dzaMwari. So panguva inoyi ndirongokumbira hangu Mwari kuti Mwari isusu pedu tapererwa, isusu sevanhu venyama, we don't know what to do anymore. But we know kuti you are the God that sits on the throne at the right hand of the Father. You're a faithful Savior. You're a father to the fatherless.
You give hope to the hopeless. Open your Gertrude. Show yourself, my God. Kana pasina vanoda kukwira, kana pasina vanoda kutaura. Tidzikedu tisiye Gertrude azorore. I'm sure she's tired. Ngari ari kuchechi. Shinonamata, so agujurwa, and she's exhausted. Jackie, ndokumbira kuti ubude Jackie, ndokumbira kuti ubude udzoke futi. Hauna green button. Ndokumbirisa ubude udzoke Jackie. How can we contribute to cinema accounts anoita paGoFund? Chichi, where are you? I can give you my account number. Otumira ipapo, and then in ndobva ndaienda kuGoFund, if that's okay with you, and I'll send you screenshots and proof yekuti mari yaiswa muGoFund. Kana uchida, I can inbox you with that. Chimushangwe, let me take a screenshot. I don't know. Yeah, darling, I don't know. Yeah. Kana paine vanenge vachida kana vari kuZimbabwe, South Africa, vanenge vachida kana kuisa maEcocash, handike zvinoita sese. Yeah. Unogona kuisa muEcocash yamama ava sese Gertrude, ndo makamboiswa namukoma Jackie, you still don't have a green button. Well, okay, I see a request. Just a minute. Funny, I sent that just now per GoFund. Thank you so much. God bless you. Jackie, I don't know what's going on. Ndokumbira kuti ubude futi utobva oivhisa like pama minimized apps ako, and then log back in per Facebook. Oh yeah, now try again. Now torina green button at all. Chichi, in essay ndokumbira kuti ubate Shumbre spells. If you have number Sisi Shumbres, ndokumbira kuti vabate. I'm sure you can send it kwavari, and ikawanda pane mumwe zvekare atari kuda kuisa ari kuessay, so ikangoenda kuna Sisi Shumbres vanozoitumira kuna mama waGertrude. Zvakaoma. Getty, are you still there? Hausati warara. Saka upo hapana. All right. Saka, I just wanted to ask you kuti if you have a plea, if you have something to say kuvanhu vese vakateerera, utaura zvauri kuda, utaura zvauri kufunga. You can be vulnerable. Taura nevanhu vanzwe zvauri kufunga, zvauri kushuwira, zvauri kuda, whatever. Taura nevanhu vakateerera. Account Lindy Weshumba, let me send you to inbox. Thing is, ndoshandisa phone yandinosishandisa for everything saka. All right, I'll send you to inbox kana ndangokata live Lindy we. Sorry. Ketitaura ako. Ndikwanisa kurapwa, ndikwanisa kuzoona vana vangu vachikurawo, ndikwanise kufambawo, ndikwanise kuzoshandirawo mhuri yangu. Vanokutendai kuziva kutendai chaiko, ndizivi kuti ndokutendai sei, asi simeni
matenda zvisingaiti ashoma vanozvibhuva kuti ndinowisira hako nyaya yako papejira ashoma waatokupinduri ukasenda meseji yacho apinduri sune watosenda nokuti mwari ngaakuropafadzei pari kutambudza nongoti mwari ngaaramba achiwedzera ngaaramba achiwedzera pamuda kutambudza hanzi nasisi Jacqueline vari kuda kutaura naye I suppose sisi Jacqueline amene timazotadza kukwira here mamboenda mukabuda here mukadzoka Again, she would have but I sweet. Jackie, is it okay if I give the number per WhatsApp? Jackie. Vanogona kujoina pacall pana. Taura isisi Gertrude. Vari ndakuropa pabheni vari kundinamatira no vanozviita vachiwa mazutwire vakawanda Okay, number per WhatsApp is +44 74 32 34 45 48. I will repeat the number again. +44 74 32 34 44 no sorry 45 48. Ini ndikutadza kuitaipa mucomment section zvinhu zvacho zvinonetsa ndinozvijaira 32 3 4 4 5 so it's +44 anokwanisa kungondinyorera mucomment section kukumbirawo +44 74 32 34 45 48 +44 74 32 34 45 48. Vanoda kufona, you can call on that number. Mujoin up a call. I'm not very tech savvy, so forgive me for my mistakes. Oh man. Okay, you got it. Thank you. Thank you very much. Oh, okay. Okay, fine. Thank you very much. Thank you, Titi. So we're waiting for Jackie's call, but Titi rikungoramba achitaura vane opinions about nyemari vane zvavari kuda kutaura vari kuda kufona vachitaura naGertrude. Please do call in and yeah. Vane mashoko ekusimbisa vari kuda kuita munamato vari kuda kupa masuggestions avo. It's all welcome. Please do come through. Sis Margaret, muchine chekutaura? Handina hangu chekutaura. Kwekutenda sesemeli, madiaries, vese vari kubatsira mhuri yeZimbabwe. Kwekutenda nerudo rwenyu. Zvisangoperera pana Gertrude chete, anosesemeli vanobatsira vanhu vakawanda. Kwekutenda madiaries. Thank you. Jackie, are you calling? No, I don't know how to add. Go ahead and say Sis Margaret.
I think I'm out alone. Don't know what's going to happen. Don't even. All right, it's fine. Hello. Hello, Makadien. I'm trying to add Gertrude back for conversation, but you can talk for now. Yeah, it's a long story. Like I mentioned earlier, Kuti Ndakaita cancer, and I was healed, and I thank God for that. Ndaka diagnosed okay, so ndinogara Australia, and in 2019 when I wanted to extend my visa, I had to go for medicals. Ndaenda kuma-medicals ndakanzi doctor akandita matest akanditi are you on your period? Mandata no, ndakapedza period yangu like 3 weeks ago. Ngondita maybe you need to see your doctor. There's urine in your blood. There's blood in your urine. Sorry. So sorry, just a minute. Get to Dalgoti. Oh. Can you just give me a minute, please? Leading up, and then I'll call you right back. Nana, get to that. It's okay, thanks. Thank you. Just a minute, guys. Literally, I don't want to get to that. Oh, get to dark life. Does anyone have anything to say? Yeah, I noticed, Madonna. I'm so sorry about that. Jackie, I'm calling you. Yeah. Hello. Hello. Hi, sister. Hi, Makadien. Ndiripo hangu makatiwo. Ndiripo hangu ndikutaura naSis Gertrude. Sis Gertrude varipo. Okay, Sis Gertrude Makadien. My sister, I know what you're going through. I've walked the journey. Mwari variko kudenga. I know kuti nyama dziri kurwadza. I know kuti pane pamwe pekuti munenge muchinamata muchifunga kuti Mwari havapindure, but Mwari vanopindura. You just need to be strong and be positive. If you pray to God and say, Mwari, you declare that I am healed, you have to believe it. Inini ndakadiagnoswa cancer 2019 ndaenda kunoitwa ma-medicals ndichida kuextenda visa rangu ndinogara kuAustralia. Ndaenda kunoitwa ma-medicals, doctor akanditi are you on your period? Vandati ndakapedza period yangu 3 weeks ago zvikanzi there is blood in your urine. Hazvitadzise kuti visa rako riprocesswe, but you need to see your GP. Saka ndakazviignore, ndakagara almost a month ndisina chandakaita anything about it, but ndakazotanga kuona ndaita zviya zvekuti unongospota, unobleeda, kana kuti ukaenda kutoilet unongoona kana clot reropa mutoilet. Ndichimbofunga kuti maybe ndakaperiod or something like that. Ndisingarwadziwi then. So zvakazonge zvakuita worse zvekuti zvinongonokuti ukangobvisa dhuku unotongoona pentiliner yakazara ropa. Ndokandakazoita concern kubva ndaenda kwadoctor. Doctor kubva ndakaitwa pap smear, kubva nditariswa bva angoti ma results ari right, pap smear yako iri right.
kubva ndaenda kumba handina chandakapuwa but zvakatozotanga kuita wese manje kubva ndadzokera futi kwadokta kubva handita ndakukuita kuti uende kuultrasound pandaenda kuultrasound pandanzi une macysts but tuchiri tudiki you don't have to be concerned then the bleeding yakaramba ichitongozvichiwedzera but ndanisingakwine anything so ndakazodzokera futi kwaGP wangu kubva azondiri refer kuna gynecologist kubva ndaenda kuna gyno ndopa akabva anditarisa muchibereko kubva atoti ndiri kuona lump muchibereko lump rachona ranga rakakura ndakangana kuti anga kati rakakura zvakadii but ranga rakakura akati pakaomarara kubva ndatoitwa biopsy and then after a week ndakabva ndapuwa maresults and it's so unfortunate kuti maresults ndakatopuwa ndiri kubasa kubva atondita I'm sorry to let you know kuti chii biopsy yadzoka maresults ari kutaura kuti necancer ndinotenda Mwari kuti that time yachona ndakakurumidzirwa akabva atongoti ndakutokureferya kuna oncologist kubva zvese zvanga zviri first second I guess maybe kwanga kuita kwaMwari I believe kuti kuita kwaMwari so ndakabva ndaenda kunoona oncologist bva atonditsanangurira akati cancer yachona yakurumidza kubatwa ende payanga iri pachona akatsanangura kuti tinenge takutongofanira kubvisa chibereko and zvese zvakangoitwa fast track from that time yandakaitwa that yandakaita consultation naoncologist wachona vakabva vatondibhuka but ndakaenda hangu to private ndosaka surgery yacho isina kuzononoka so this was in 2019 ndakaitwa operation iyoyo vandatoitwa total hysterectomy vandakabva oncologist akabva atoti takutobvisa zvese nemaovaries kuitira kuti ikadzoka so that time you can imagine and then ndinevana it's difficult like I'm saying I know I understand your journey but you just have to be positive so when I told my family my siblings you know how it is like kana wangozwa kunzi necancer wakutoona rufu ndakutotanga kutema kuti kovana vangu but I think that time chandakakwanisa kuita I shut off everyone including my siblings I told them I don't want to talk to anyone I just need time to myself that's the time yandakakwanisa kuprocessa everything that was going on kubva ndachema kuna Mwari ndikatuka Mwari kubva ndazongokumbira Mwari ruregerero and then that's when my journey started ndakuzwa kuti ndozviripo but oncologist doctor akandiofareta akandireassure and unenge wakutsanangurirwa zvese zvichaitika to fast forward ndakazoitwa operation yacho pandaiudzwa kunzi yaifanira kuteka a few hours yakatora ndakatozoita 5 hours ndiri mutheatre because akati I wanted to make sure kuti ndaburitsa zvese ndikahila unfortunately 2020 ndakarwara futi ndiri kubasa ndiri panight shift ndichitotadza kufamba ndaita macranes ekuti unotadza kana kumira straight kubva ndaenda kuhospital kubva ndatoitwa emergency scan kubva ndatodzwa kunzi you've got a tumor in your pelvic area because ndanda kuita zvezvekuti ukaita uchinzwa kuda kuita weti but zvairwadza and dzonguva weti yachona isingabudi ndichirwadziwa so ndakaudzwa kunzi ndine tumor in my pelvic area saka tumor iyi yaisuppressa urethra ndichigunofamba neweti iyai saka ndakabva ndaita hydronephrosis yaizvimbisa makidneys angu kubva ndatodzwa kuti tumor iyi yanga iri ndakanganwa size yachona but yanga iri hombe so you can imagine kuti wamboitwa ende pese apa unenge waitwa operation unenge uchienda kuma-CT scan uchiudzwa kunzi zvese zviri right so kubva ndatoudzwa kutonzi cancer iya yadzoka in my pelvis but this time oncologist yakubva ati hatisi kuita operation takutokuita chemotherapy neradiotherapy so it was a journey again kuti unenge wamboti wahila and ukangonzwa chemo zvinhu zvakaoma but I prepared myself ndakangonamatsa kuna Mwari ubva ndangoti ine couple this time around ndakaudza Satan ndikati
wangotofunga kuti wandiwina but not this time. Saka ndainatsotaura naSatani like we're talking kuti not with my life. Mwari havana kunditarira izvi because Mwari havana kuzvitendera. Kana Mwari vakambondihina zviyadzoka futi, it means kuti it's not the will of God. Saka ndakaramba and I stood by my faith. Ndichiudza Satani kuti not my life, my time haipano panyika haisati yakwana. Ndakazoitwa chemo, ndikaitwa radiotherapy, and I'll tell you kuti chemotherapy ndakaitwa vamwe vanodonha vhudzi vachidi zvese, Mwari vakangondirwira. Ndakaitwa chemotherapy for 6 weeks, radiotherapy for 6 weeks, ndichiita radiotherapy every day for 6 weeks, and zvinhu zvakaoma, and inorwadza, but Mwari vakandirwira. I'm in remission. And I thank God for that. Saka ndokuda kungo encourage, don't be discouraged. Even yangu ikanziri pa stage ipi, inina hangu yanga iri pa stage 2. Of course, pa stage 2 anoti zvinhu zvinogadzirisika and all. But what I just wanted to tell you is, please be strong. We are praying for you. I know what I know what you're talking about. I know it because I've lived it. I've had that experience. Please keep up the faith. Don't be discouraged. Nyangwe zvikarwadza zvikadipa zviri kurwadza ipapo, umudze Satani kuti not my body, and ramba chirwere ichocho kuti uchiramba chaiko. Mwari vanokuitira zvakanaka, my sister. So we are praying for you, and like ndandichiteerera live, yes, kuna consultant, and when you go kuna consultant, please endai kuna ari oncologist, because unogona kuenda kune mamwe maconsultant kana asiri oncologist anongokurefer kune vamwe vanhu. Better kuti muende kuna chiremba anoita zvecancer, ndiye anokuudzai chaizvo kuti pairi pachona inooperatika here. Kana iri radiation inenge ichinopisa depending nekuti size yechuma yacho yakura sei. Dzingwa vanoti they won't operate, vanotanga vaita radiation inoreduce growth yechuma, inoreduce chuma yachona kuti maybe yooperatwa, and zvinofambirana hand in hand radiotherapy nechemotherapy. Saka kana mupenda kuna consultant, musangoenda kuna akati anokwanisa kuoperata kana ari anoita zvecancer, ari oncologist, but kana vari vamangori masurgeons vakungoti vanooperata vasina knowledge chaiyo nezvecancer, zvinenge zvaazvekungotsvaga mari. I don't want to lie to you. But tiri kungonamata kuti Mwari vakudirecte to the right person, and even yange mukanzi maakupinda muoperation, Mwari vanogadzirisa. Sometimes inini ndakatsanangurirwa pandaienda kuchechi ndichinzi sometimes Mwari kugadzirisa kwavo, because Mwari mweya, vanopfeka munhu kureva kuti vanopfeka madhokta ivavo, but ari Mwari ari kutoita operation iyoyo. So we pray kuti Mwari vakuguide kune the right people, the right doctors vanokubatsirai, because we also need to consider kuti kuZimbabwe mamwe madhokta vanenge vachingoti ndinokwanisa kuri kungoda kutsvaga mari, and yet vasingazoita zvinhu chaizvo. Saka we just pray kuti Mwari vakutunganirirei, vakuisei kutunganirirai kune vanhu vanokubatsirai chaizvo. But Mwari variko kudenga vanopindura minamato. We are standing with you. I am praying for you. Thank you, Sister Jacqueline. Sister Gertrude, Sister kutaurwa naSister Jacqueline, Dr. wekuchipinge aneta nezvenyu kwamutare kamusoro ndo kwamutare penge mutare sorry manhamba akaunda kapiwa pandakaenda muchipinge awazirimamwakati vanowangoenda kuchipinge tavo tiri kubiri. I went with
ndakatosvika pakati kwakutonesa vati kuchii then I had to narrate my story kubvira pakutanga mapatiyo iyo panapa isusu tinongotarisa gomarara muzvibereko but kana inini kana makatonzwa kuti maane cancer we can't do it. So here madoctors anoita neizvozvo zvecancer vanotoita maoperation kana uchida kuita operation gynecologist handizivi pronunciation yacho. Alright. So ndokumbira vana. Alright, pakapandirayo pakanaka. Tione kuti tinozvifambisa sei. Shamwari dzedu hadzina kumbotaura mucomment section kuti toita sei, only one sister vataura kuti timbomira kusvika Friday, vamwe havana zvavataura. Saka maybe sise Can I say something? Comment section vari kuti kumbomira izvi manje zvinhu zvakadai soka because panonoitwa matest depending matest achona anenge achiitwa pari kuitwa mabloods pari kuitwa kana iri CT scan kana iri yavanoti PET scan inoongorora miri wese kuti vatarise kuti hapana mamwe maareas here ane macancer cells achona. Zvinhu zvinoda mari and sometimes masikani acho ndisinganatsoziva hangu kuZimbabwe kuti masikani maresults anozobuda after how long. Itime inenge ichifamba because kana kukamirirwa kunzi Friday mari ichizobuda kuti munhu azoenda kuno obviously kunobhukwa handiti because anenge achida referral yekuti aende kunoitwa mascans achona nematest handiti, saka itime inenge ichifamba kukonzerwa kuti pachatumirwa mari nekuzoenda kuti anobhuka kana kuri kubhuka maybe anogona kunzi uyai musi wakati for mascan acho. Time inenge ichifamba nekuzomirira maresults nekuzoenda kunoona chiremba wacho, time inenge ichifamba. Inini hangu my suggestion was kuti mari iripo yombobuda yomboprocessa zvoda kuprocesswa, mari inotsvagwa imwe, Mwari vachitungamirira vanhu kuti vabvisewo pavanokwanisa. That's my thinking. Thank you, Sister Jackie. Alright, thank you, Sister Jacqueline. So do that. Okay, to see I get through that is all. I think it's been a very long day for her. Jackie, thank you so much for what you have just said and seeing this and get through. Alright, is this a good day? Maybe I can pray, Uncle. Yes, please. Alright, thank you. I'm going to get through, Danny. Gumepi. And get through Gumepi. Okay. Ngatina matei. Mustarenyi baba neri mwanakomana neri noira. Mwari panguva ino ndinokutendai nenguva ino yamatipa kuti tiungane nemwana wenyu Gertrude Gumepi. Mwari ndinomisa mumaoko yenyu. Mwari ndimi munoziva zvamakaronga mukati meupenyu hwake, ndimi makamupa upenyu Ishe Jehovha. Mwana wenyu ari kuchema kwamuri mishe wangu nekudzimbikana kwaari kuita mumwiri wake nekensa yaakaudzwa kunzi anayo. Mwari baba ndinotaura ukuru hwenyu, ndichipupura ukuru hwenyu kuburikidza neupenyu hwangu. Baba, kana makakwanisa kundiitira, kana makandiporesa pandakaudzwa kunzi ndine kensa ndikaoperetwa ndikaita kensa ruviri rwese, Mwari makandibvira, mukanditungamirira, mukandigonesa. Naizvozvo Mwari, kana makandigonera naGertrude munomugonerawo. Rangariraiwo mwana wenyu atambura ari kurwadziwa. Ndinonamata mweya mutsvene kuti mupindire murimi, mubate murimi. Isu tinokwanisa tinongotaura asi kuronga ndekwenyu Mwari.
kuda kwenyu ngakuitwe pasi nekudenga Mwari bangwa. Ndinonamata ndichitaura nyasha dzenyu dzinogara nekusingaperi. Right now my Father, my God, paari ipapo Baba ndinonamata ndichitaura your healing power mubatei murini Baba. Ndinonamata ndichikumbira ruoko rwenyu rumubate Baba. Muchibereko imomo pese pari kurwadza Ishe Jehovah, that bleeding ngairi stop it right now in the name of Jesus. Baba ndinovimba mamuri, I believe in you, I believe in your healing power. Ndinonamata ndichitaura kuporeswa Baba, kuporeswa kwenyama nekuporeswa kwemweya. Baba ndinonamatira kunyamba mhuri yake nevana vake ngavapfumbamirwe right now wherever they are kuSouth Africa iko kuna baba wavo Ishe Jehovah. Vatungamirire Ishe Jehovah. Haisi nyore kuti vana vaparadzaniswe vachinge vasingagare namai vavo Ishe Jehovah nekuda kweurwere Baba. Ndinonamata Baba Ishe Jehovah, send your divine angels right now in the name of Jesus. Kunyangwe madoctors achaona Jehovah, ngavave madoctors vafemere Ishe Jehovah, vafemere ishandai navari Ishe Jehovah. Pekai madoctors iwayo Mwari Baba, pese paachafamba kunyangwe kwese kwaataenda kumaskriptas. I pray for divine favor. Send your divine helpers, my Father, my God. Ngavave mari dzirikudiwa Baba, I pray for favor Ishe Jehovah. Tumirai madivine helpers Baba, vamire nemurandakadzi Ishe Jehovah. Baba zvinhu zvakaoma kuti munhu achirwara achifunga kuti saka ndoita sei handina mari handishande. Ishe Jehovah, dzikinuraiwo pfungwa dzake, mudzikinurei mumwoyo wake, muporeseiwo Ishe Jehovah. I plead, I stand in the gate, my Father, my God, I stand in the gate for Gertrude Baba. Pindirai mweya mutsvene, pindirai mamuzi Jesu Baba, tiri kuchema kwamuri nekuti ndimi mega Mwari Baba, ndimi mega Baba, mune simba rekuporesa Baba. Muzita nemuropa raJesu Kristu weNazareta Baba ndanamata. Pindirai mweya mutsvene, pindirai mweya mutsvene, mweya yese inorwisa, mweya yemadzinza, mweya wese Baba vane ruoko Baba, vese vazesha vakabata huro wese wakaiswa, angave mashoko ekuparadza, angave kunyari mishonga zvinenge zvakakonzereswa nekutsva nekurayira Baba, muzita nemuropa raJesu tinozviramba Baba. We return back to sender Baba, we return back to sender Baba. Ndiri kunamata ndichitaura moto wenyu, ndikutaura ruzhowa rwemoto weimoma, uchiberekwa imomo Baba, ndisai murini Baba, kutaura redemption inobva kunai kunenge Mwari wemoto. Mwoto wenyu ngaupere, muzita nemuropa raJesu, muzita nemuropa raJesu, muzita nemuropa raJesu. We are calling unto you, King of Kings, Lord of Lords. We are calling unto you, Jehovah Elohim. We are calling unto you, Jehovah El Shaddai. What is it that is too big for you? What is it that you cannot do, oh my God? What is it that you cannot do? Right now, in the name of Jesus, you touch the sins of Holy Spirit. What is cancer in front of you? For the generational case, every spirit, I break it in the name of Jesus. I render it powerless in the mighty name of Jesus. I declare you know how that you good in the name of Jesus. I break every chain of bondage. I break every spirit of sickness and diseases. You have no power over Gertrude Gumeti's life. In the mighty name of Jesus. You have no power over her destiny. In the mighty name of Jesus. You shall not die, but she shall live to declare the good works of the Lord in the land of the living. She shall live to declare the good works of the Lord in the land of the living. What is it that you cannot do? You are Jehovah Elohim, omnipotent, omnipresent, omnipotent, omnipresent. You are present in Gertrude's life. You are present in Gertrude's life. Arise, O Jehovah. Let every enemy be scattered. Arise, O King of Kings. Let every enemy in Gertrude's life be scattered. Oh, my Muchene Makanaka Jehovah. Mari Makanaka, Mari Makatende. Abandino Namata Muchisi Maka go find you, Jehovah.
May you raise helpers. Raise able helpers in the name of Jesus. Raise able helpers, oh Lord Jesus. There shall be open doors in the name of do not leave Gertrude Gumepi, oh Lord Jesus. May you be his strength, Almighty God. May you be his strength in the mighty name of Jesus. I know she knows that I know that the Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Jesus. It is well. Thank you so much, Sister Jackie. Thank you for giving me the platform. Thank you for giving me the time to share my story as well. Comment section. Yeah. No matter what, zvatinozosangana nazvo muupenyu mwari vanotibvira zvingave zvakakura sei zvingave zvakaita sei asi mwari vanotiudza kuti panopfurira. Thank you so much mashoko enyu encouragement for the prayer. Thank you so much. God bless you. Thank you very much. Thank you so much, Ms. Margaret. Thank you. God bless you. Thank you so much for your time and for your support. Yeah. Thank you so much. Thank you, Maria Zimbabwe. Thank you, Madavis. Thank you, Sisi Meli. Sisi Gertrude Gumepi. Daughter, it is well. It is well. The mother was a good day. So, in a panel, Papa, Sisi Mary panel to take a testimony. Thank you, Gertrude. Thank you so much. Thank you so much. Okay. All right, thank you. Oh, guys, my thank you for all those that contributed. Thank you. Kuna wapisa ku fund. Zvakanaka. Pakusapota munhu namato denga ngari kurangarire kunzwei. To all those that are going through a very difficult time, may God hear you, may God remember you, may God remember your generation and your children and their children. In a way that feels alone, forgotten, may God be your comfort. Yeah. Have a good night, guys. God bless you. Beautiful dreams. Be good. I love you all and God loves you more. Sis Millie. So much for your platform. Mararam Yasha. Jackie, thank you. Yes, it is well. Thank you so much, you guys. Chirarai Musorore. Marapi Yasha. Thank you. I'm so buggered.